Mukadzi wangu anofunga kuti ini ndinoita zvakaipa nenyaya yechihure. Akaona mameseji mufoni mangu efriend yangu ekuti I love you. Mukataura kuti mameseji angarevi kuti I love you for me? Yes, it's a friend yangu yanganyorera kuti I love you. Anonyepa mameseji anga atori ekutodana zita ranga rakanyorwa zita rake. Ndatari kunyepa kuti mameseji eshamwari yake, mameseji anga ari yake because zita rake ndo ranga rakanyorwa ipapo. Saka dai anga iri shamwari yake aizonyora sezita rake. Saka kuti shamwari yake yanga yakanyorwa sei? Ndiudze mameseji anga akanyorwa sei? Anga akatonyora mameseji ekuti wanga wachitofanira kusangana mumashopu asi waitoratidza nana uye here. Murume wangu. Baba taura chikwadi. Baba ari kunyepa. Mameseji anga ari efriend yangu. Aiwa, utaura ndi kunyepa kaiyo iri nyaya yechokwadi. Nyaya inyaya yakatoitika ndo yakazoita kuti inini nditakure zvinhu ndiende. Makatakura zvinhu ezeni kuti like makatakura zvinhu sei? Takatonetsana nyaya yemameseji ndobva ndaenda ndatsvaga rori yakanditakurira zvinhu ndikaenda kumusha kwedu. Mukoma ndiudze chokwadi. Imimi pamakaona mavasama chii chamakaita? Inini hapana hangu chandakaita, ndakangonyararawo zvose munhu aipomerwa mhosva inge ndisina. Pandangosudoroka ipapo, pandakazodzoka ndichibva kunge ndaenda, ndakasvika mukadzi ari pakurongedza. Ndopandakambonza kuti uri kurongedza zvinhu hanzi, akati ndakaenda kumba kwedu. Ndakati unoenda kumba kwedu, mameseji akaona mufoni mwako haasi kuita. Ndakati mameseji eshamwari yangu ndowawakuendera kumba kwenyu. Mukoma taurai chokwadi, munomutiri mukushandirwa namadzibandiri ndochokwadi. Imimi ichokwadi iri kuti zveshuwa anga ari shamwari yenyu munhu akanyora meseji? Wangu mameseji anga ari eshamwari. Ichokwadi iri mama? Aiwa, uri kutaura zvekunyepa, mameseji anga ari ake. Anga ari ake? Nemake mudare? Nhamba dzacho dzanga dzichiri papo inhamba dzake. Vari kuti foni yanga iri yavo, but munhu aitexta yanga iri shamwari yavo, ichitextira musikana wayo. Aiwa, iye ndiye aitomutextira because nenguva dzavaisangana nezvese ndonguva yaaibva kumba. Saka mameseji anga ari ake. Imimi maitresa kuti time yaanobva kumba aibva kumba nguva yemanheru. Manheru makuseni? Aibva kuseni nemanheru ainguva yachijehovha budo vaenda. Saka mukona time dzai dzichilinga? Mamuri kupiwo time iyoyo tingati taure chokwadi. Zviri nani kuti mutaure chokwadi mubatsirwa than kuti muramba muchinyepa? Inini hangu pandakabuya ndipapo patakanetsana nenyaya yemameseji. Ndopandakabuda kuenda kumashops. Ndatoona kuti nyaya iri panapa haisi kuenderana neni. Pandabuda kuenda kumashops. Ndopandakabuda chete. Ndopandakabuda chete? Mama vari kuti nyama yemukugara muchibuda ipapo vari kundinyepera. Mama ndakutiona nenyaya yekuti inyaya ari kutonyepa, haachade kutotaura chokwadi nokuti nyaya yabuda pachena. Ari kutonyepa. Inini baba pane zvamaitawo here zvishoma shoma zvazvo zvekuti munogona kunge maita asi muchida yekukumbira kuregera kuna madhamu kuti pane zvinhu zvamaita zvishoma shoma maybe zvamaingoitawo 1 to 3 zvamunoziva kuti maybe maita but mamusingazviite nekuti muri kuda anything like that. Chiriko chandaita but uya izvozvo hazvizivi asati ambozviona. Zvakaita sei manje chitiudza kuti chii chamaita? Pane wani musikana vanedana naye but iye asati amuona angara Borodiro. Saka alright, matinogara Borodiro, it's okay. Imimi baba pane pamainoenda here muchisiya mai ava muchienda kuBorodiro muchinoona musikana iye? Musikana wekuBorodiro ini hangu pandainomuona ndaimuona ndichibva kubasa. Pandobva kubasa ndopfuura nekumba kwavo ndopandainomuona. Ndichibva ikoko ndobva ndinomuona.
Saka mama vari kutsama papi panyaya iyi? Vanomuziva mama, munomuziva here musikana webhorodha? Vandomuziva. Hamuzivi? Wamunoziva ndeupi? Anogara Waterfalls. Maiziva anogara Waterfalls? Saka anogara Waterfalls munomuziva, wekubhorodha hamuzivi. Saka baba muri kuti wekuWaterfalls hamuzivi? WekuWaterfalls handimuzivi. But mama muri kuti wekuWaterfalls mamuziva here? Ndiye waanodanana naye akutotsvaga kuda kutonyepa mutaura kuti wekubhorodha. Haipapa rudingapera. Baba wekubhorodha hamuzivi here? WekuWaterfalls hamini? WekuWaterfalls handimuzivi, ndoziva wekubhorodha. Munoziva wekubhorodha chete? Nai mama, zvinofamba sei? Imimi mati munoziva wekuWaterfalls. Vari kuti ndoziva wekubhorodha. Iyo ndikutoona kuti akutonzvenga nyaya yake. Arunzvenga nyaya yake? Alright. Mese muri kutaridza kuti pane kachokwadi kamusiri kuda kuunza. Pane kachokwadi kamusiri kuda kuunza panapa. But zvisinei musha naipo ndeyekuti iye musika wakadara neshamwari yemukadzi wako yewakadara nayo chokutanga ndozvakonza kuti iwe nemukadzi wako yemunetsane. Saka sei uchirambira mudzimai kuti waona munhu wekudara naye, iwe wakadara neshamwari yemudzimai wako yaitamba nemudzimai wako, handoti nyaya kuti kodara naye. Ndiyoyo zvakonzera kuti iwewe nehama dzemukadzi wako iwe dzisane kunowirirana newe, nechikonzera maka mukadzi wako akaudza hama dzake nezvawakaita iwe, saka hama dzemukadzi wako dzakakusa kuvimba kana kutrasta kuti zviri kufamba sei. Mukwashatu wakamboedza kutaura nehama dzemukadzi wako uchida kuwadza kuvapira kuti ukunetsa nemudzimai wako, asi mudzimai wako ane nyanga agara audza hama dzake kare dzangao, saka hama dzemukadzi wako dzakutsa kuteerera. Haipapo chokwadi, hama dzemukadzi nesina nawani anowirirana naye. Ndopane nyaya hombe yakonzera kuti nhasi nemudzimai wako, mudzimai asvike mukutora property akazotora achizoenda. Zvikonzera kuti uzosvika kuno kuti kubatsire. Ndizvozvo madzibaba, iyo chokwadi. Saka baba mamuchiramba sei kuti hamuna munhu wamurikavira? Kungoti mhosva haibvumiki. Haibvumiki, but handiti tachitaura here tichiti imimi wiriranai mutaurirane. Mama vati kana muchikwanisa before tisati tatanga interview late mati imimi tawirirana tikati mama vanoti vanogona kukuregererai paeni mhosva yamunogona kuita muchinge maburitsa chokwadi, handizvo? Saka sei maramba? Kungoti mhosva haingobvumwe. Aiwa, haisi nawe kuti mhosva. Mama vati kana mukabvuma mhosva ndinokutambirai. Apa muri kuramba mhosva, makubvuma nekuti madzibaba vari kutaura. Mhosva ndoibvuma. Mhosva munoibvuma? Hongo. Azvava? Yes baba. Baba vari kuramba mhosva, of which mukadzi wavo ati kana mukabvuma mhosva ndinobva ndakuregererai. Saka tingaite sei navo pakadai? Ndozvinyaya yakakuti mudzimai atakura property achinya nehembe achienda musha kwake. Zvasvika kuti nhasi unasvika padambudziro akasvika achindikubatsira kusvika mudzimai abva musha kwake, nechi akaedza kutaura nemudzimai hama dzemukadzi zvakaramba, takamubatsira tapinda nyaya mudare tikamubatsira nyaya kuti mudzimai wake abve kwanga ari musha kwavo akwanise kuti vatiyana vataure vose sekutaura kwakaita kusvika nhasi pavari kuti nhasi vasvika vakagara pavagara ari murume anga atadza akakanganisa notani pamusoro penhau chipfambi zvangaaita murume iri nyaya yekuti pakati pekurarama kwakewo zvinhu zvanga zvikafambe zvakanaka. Saka zvafamba zvakanaka manje nyaya yanga yakuti mudzimai akakusira kudzwa pamusha iye mukadzi akakumuda akukura nekupenyu kuti mararamiro upenyu ake azvitatambanuka zvakanaka ndokubatsira kwatakaita timubatsira mudzimai kuti akwanise kuva mudzimai akachimbatanga achiramba zvakanetsa kuti mudzimai akasvike nhasi ndoti asvike pana paari mudzimai kuti adzoke paari kuti mudzimai adzoke paari. Nai mama, tingade kuziya kuti chazokusvitsai pachinhano chino inhau yekuramba kwamukoma here kuti handisi kuita zvakadaro kana kuti zvinofamba sei?
Chazotisvitsa kunoku iye ndiye akatouya kunokanzwa kuti kune madzibaba vanoshandira enda ndaenda ndaitoramba tutu vakazomubatsirawo. Asi munoita zvechechi munoita sei? Munobhilivha muchechi? Unobhilivha zvechechi. Zvechechi? Saka iwo ndomati handei kunoku. Saka baba imimi muchiziya kuti ndo mamiriro zvichaita, sei mabvuma kuti muye kunoku? Imimi mamuchiziya kuti kunoku mama akambouya kunoku here? Ndakambouya kunoku. Saka imimi mamuchiziya chokwadi, saka sei matora mukadzi wenyu kuti momuti uya kunoku tinoshandirawo, muchiziya kuti chokwadi chinogona kubuda kunoku? Nemagai mafunga kusvika palevhuru iyoyo? Ndangoti pamwe ndikanobatsirwa zvandaita pamwe ndikazvisiya. Muna kufunga kuti chokwadi chinogona kubuda kunoku? Chokwadi handakufunga kuti chichabuda kuno. Ndingaitoshora nditi chokwadi hachibuda. Izvo chokwadi chichabuda muchita sei? Kwakutogamuchira zviripo. Saka chokwadi chiripo ndechekuti imimi makaita girlfriend yeku mamuchiri kuchi? Waterfalls. Right, mune girlfriend Waterfalls, right? Kongo. Samuchiramba sei mudare? Mamuchirambirei? Nyaya ingobvumiki ipapo Kongo. Patikati tichibvunza bosi kana tiri panguva yakadai so toda kuti mungotaura chokwadi sezvachiri than kuti murambe. Handizvo? Yes. Saka mune girlfriend yeWaterfalls, right? Kongo. Saka mama vabvuma kuti vange vane girlfriend Waterfalls. Munototambirawo sei? Andofanira kuti andikumbire regerero. Toda kukumbira regerero? Ko akasakumbira mendira sei? Ndinokuratidza kuti anga azvisiya zvaita. Azikuratidza kuti abvuma chokwadi handingoise yanga achiramba. Saka baba muri kubvuma kuti makakanganisa here. Munokwanisa here kukumbira regerero kumukadzi wenyu madzibaba varipo, isusu vemedhiya tiripo? Munokwanisa here kukumbira regerero baba? Kongo regerero ndokwanisa kukumbira madzibaba. Kumbirei regerero tomboona. Kumbirai mukadzi wenyu regerero. Mukadzi wenyu isusu atipo. Kumbirai mukadzi wenyu regerero kuti ndakakanganisa madzibaba aripo, pamberi pamadzibaba, pamberi pemedhiya iripo. Mukadzi wangu ndokumbira regerero ndakatadza. Fese yenyaya isi yekukumbira regerero iyi. Ndotokumbira nemwoyo wese madzibaba. Mama hanzi regerero kana kumbira regerero. Azvinzi. Saka muri kubvuma regerero? Kana wakumbira hake nemwoyo wese. Nemwoyo wese? Baba hanzi mwoyo wenyu wese uripo here paregerero? Wangu mwoyo wese uripo madzibaba. Ndotokumbira regerero nemwoyo wese. Fese ndiye munhu ari kumbira regerero kana mungotiwo sinzi ati anda regerero saka makumbira regerero? Aiwa. Mwoyo wangu ndo uri kudaro kuti ndokwanisa kukumbira regerero. Saka kumbirai regerero. Ndinoti mutarisa namai mukumbira regerero ka? Mukadzi wangu ndokumbira regerero. Ndazvinzi. Ndoziva kuti nyaya dzakadai mostly vanhu vanogona kukumbira regerero pakamera, but mostly vanhu vanogona kuzotanga unoedzana vakumba kuti zveregerero pakamera ndezveikoko. Pana vada kutangidza. Wakazviitire? Baba manyatsoregerere murume wenyu pamusoro penyu? Ndamuregerera. Madzibaba vati tiudzei nawe zvakamira sei uye kuti tizive kuti tingabatsirane sei nevaviri ava vari pakati pedu. Nyaya wakumbira regerero. Uye kuti tizive kuti chichazoita kuti vaviri avo vange vari pano pamwe chete. Chikonzero mhaka ndechekuti mukomana vakasvika kumba muropati yatorwa. Muropati yatorwa nemudzimai aenda neproperty musha kwavo. Ndopakatsvagwa namba munhu akambopa namba kuti ndiko madzibaba saka yakuno. Auya kuno nyaka yapinda mudare ndikamutsanangurira nyaya inenge iripo ndikamudza mudzimai wako izvi ndaona mudzimai wako arwa nemumwe murume. Saka ndipana ndikamuudza akamhanya akatsvaga zvandikati atsvaga kuti ndigadzize mukadzi wake mukadzi adzoke.
Alright. Sekutira kwanga kuti mudzimai akakuitira ndina maudhi akati akandipera maudhi pana pachitara mudzimai atira kuti nini wakaura ura neshamwa wakati neshamwa rangu nini kuda kuurawo kuti ndidzoke ndati ndaurawo nemahurira wakaita mudzimai ndine maudhi akacho achiplay apa ningomana haana kuita zvokuti akataura kuti nichikunze mhaka mudzimai yake kuti azomutaurira zvakamutaurira nyaya yei mudzimai akati ndida kudzorora chiuri kandaurawo ndodzoka mumba asi kaudza kuti gadzisa kuti mudzimai asidi zvakudzoke pamba agare samai omumba asi zvanga zvakaita kutano ndonyaya samukadzi saka imi mama maida kuhura here sezvavanga vaitawo kuti mwoyo wenyu uchene kuti hapasina zvandichaita kuseko kungohurawo kuti zvifarane. Handanda kuda kutomurwadzisa. Maida kumurwadzisa? But mafunga here kuti mukamurwadzisa zvinobuda the way yamunenge muchida imi because kana mukamurwadzisa zvichida anohura kurwadziwa asi obva aregera kudzoka kwamuri zvachose. Saka dai aizoregera kudzokera kwamuri zvachose maita sei? Dzanga dzingori hasha panguva yacho asi zvanga zvisingaitika. Dzadziri hasha. Baba tiudzai kana dai madzimai venyu vainohura zvechokwadi vobva vanohura kuti alright handii wakahura saka ini ndakuhurawo saka unofungei ndakuhurawo toenda sei? Ipapa paitondiremerawo netoshaya kuti zoziva kuti ndoita sei ndopasaka pandakazofamba kuti ndiende kwamadzibaba ndikwanise kudi kubatsirwa dare racho. Saka zvakakutokuremera kusvika mauya kumadzibaba norest? Ndopandakazouya kwamadzibaba norest pandakabatsirwa kwamadzibaba norest but pakutanga akatomboramba kudaira foni ichingopinda pandazodzoka kwamadzibaba vairambodaira foni here kana kuti vanga vari pane imwe madam mukadzi pandakabva kuno kwamadzibaba norest wakanditenda unomufonera ndasvika kumba pandafona ndafona foni yaingoringa but haidairwa ndakaita 3 days ndichifona pandazodzoka kuno kwamadzibaba norest pandakasvika namadzibaba norest ndakati foni iri kungoringa isi kudairwa isi 3 days ndopa wakandipa mumwe namato unodi kunoshandisa pandatraya futi kufona namba dziri mangwana acho ndopa dzakapinda bva wadaira foni pandamuti mukadzi wangu ndokumbira kuti tigarisane chiso ndakakanganisa but panguva iyo haana kuti kuzvinzwa papera 2 days ndaenda kubasa ndopandakazofonerwa neshamwari dzangu dzichi mukadzi wako auya pandatokumbira kusiya basa kana manyakumba ndopandakamusvikira ariko. Saka mukamusvikira ari kumba akabva atichi? Pandakasvika ndiri kumba ndasvika ndikamumhoresa ndakati usiye mukadzi wangu chichi ndasori chichi ndakakanganisa pane zvandakakuitira zvese ndopa akati alright asi ndadzoka kumba kwangu amashoko akandudza amashoko akakudza. Samadzimai pane zvamamaita here kuti mudzimai azosvika pakufunga kuti ini rege ndidzokera kumba kwangu? Ndini zvandatogadzira pano zvazvo zvatakatogadzira ndini zvandatogadzira pano ndikona pakati kutanga ndagadzira zvinhu akadzokera zvakaramba chipiri pakati zvindi pandakazogadzira zvakagadzira ndakagadzira mukadzokuenda pakati akangosunga kumba kwake but akatora akatakura property akaenda. Saka alright baba pakadzoka anga ine property here kana kuti akangodzoka ari iye? Paakadzoka kanga asina property akauya ari iye but takagara isi 2 days. Property yakazodzoka here kuti handadzoka? Tagara after 2 days tatisi ndopa akazonditi tsvaga motikari tinotora property ndo pandakatsvaga motikari ndaenda notora property but inini kumba kwawanda kusvika iye ndiye akasvika nadrive wemotikari vaononoda property vauya nayo. Alright. Madzibaba norest. This is it and we want you to tell us that what really transpired kuti zvinhu zvizosvika pazvakasvika kuti munhu anosvika pakuzodzoka achiti ndadzoka pamba pangu and ndiri kuda kuti tigarisane zvakare uye kuti ndichanotora property idzoke. Chii chakaitika kuti zvisvike panguva iyoyo? Chii chamanga maita? Kana pasinawo zvamanga maita feel free to tell us kuti zvesho hapana hangu zvandadaita asi vanhu vakadzokerana. Iyo secret yangu handingaitaure
kuti ndikashandisa chii chandikashandisa ndikashandisa chii. Ndine zvakawanda zvandikashandisa. Ndine mashandisa ndakaita kuti mudzimai wake adzoke. Kuti abve kumba kwavo kumba kwavo kumwavi adzoke iye abve kundotora property anga atora iye aenda nayo. Ndine zvandikashandisa. Ndine zvakawanda zvandakaishandisa mukomana kuti mudzimai wake kutora kwaita property achienda iye ari akatadza akadzoka mudzimai wake. Ndosaka nhasi vari pano. Saka ndinonzwa kufara kuti pane zvose zvatakababatsira nezvo zvandakaita mai vacho varipo. Iye agara pave nemudzimai wake. Ambasangana nemi muchisvikawo. Saka ndinonzwa kufara chaizvo kuti aiwa ndavagarisane mune zvakanaka. Ndovagarisane mune zvakanaka. Mwana achikura uyu ndavagarisane mune zvakanaka. Ndinocharamba ndichivabatsiridza kumweya yakaipa. Zvimwe madhimoni kuti vagare imba yavo zvakanaka. Nditofanira kuti mangwana wazofamba wanemota baba waenda washandira mhuri yavo. Ndozvanditoshuvirawo. Thank you so much, Baba. No rest and muri panapa. Baba na mai mwana. Mwana ari kukura. I think zvakakosha kuti muchengetedze mwana and mwana akure muri pamwe chete. Anditi ndizvo? Yes. Munoda here ichokwadi kuti munoda kuti mwana akure muri pamwe chete mimi sevabereki. Hongo. Munoda kuti akure muri pamwe chete. Hongo. Ko baba sei mama kuita kumbomumba kumbopanza. Kusaziwa usangana nezviedzwa zvakawandisa munyika. Zviedzwa saka mudzimai wenyu munomuda zvakudaro. Mudzimai wangu ndomuda. Kana muchimuda sei makazoita kumbomumba kumbopanza. Ipapo pakapotseka hapo mudare. Pakapotseka? Yeah. Alright. Saka kumbomumba kumbopanza. Muri kupromisa here mukadzi wenyu kuti mimi hamuchaite kumbopanza. Pari zvino zvindasiya ndichaita izvozvo. Pari zvinosiya. Yeah. Uchamira kuti tutsokorera futi pane zvindasiya. Wamirira kuti nyaya nemudzimai wako zvimbotaramuka. Ndaungorarama ndine mukadzi wangu iye. Hongo. Aiwa zvakanaka. Ndizvo ndinoimba izvozvo. Kuti zvifambe zvakanaka sichifambi. Toziva kuti varume pane zvinoitika zvakawanda. Asi chakakosha ndechoti munhu aisiwe. Mudzimai kutanga baba ita zvinongoita semudzimai kutanga baba asiwe. Ana manzvisa. Yeah. Isaite ita zvinongoita semudzimai kutanga achese asiwe. Ndizvo. Yes. Ndo mazvo chendo kusati nemhuri yenyu ende mugare zvakanaka. Musere kunetsana. Ndizvo. Ndakosha kuwirirana pamusha kwenyu. Saka uruda kuti ndirongonere mukadzi wako izvo zvikana kuti ndimbomusiya pane zvatakaita. Kuti pamwe ndipfunga mbiri kuti maybe wasora kutsana nazvo kuti chokwadi mudzimai kuenda kwakaenda kudzoka kwaita nezvatakira tichisunga. Uda timurongone kati tozomurongonora pamberi apa. Sorry nyama ndakutaura ndikutaura chokwadi nekuti ndakazviita. Ndini wati ndakagadza ndakakusutaka zvatakaita kuti mudzoke pamusha wenyu. Pari panhau yekurongonora ipapo madzibaba. Kurongonora achakwanisa kudzokera here kwauku kana akutogara uno. Kana kuti tombota murongonora. Akudzokerero kumba kwako. Chimbona kugara naye kana wagara naye uzodzoka wega. Alright. Uzodzoka wega. Pari kunzwika madzibaba. Amai muchadzokera kumba kwenyu? Aiwa kwete. Saka tombotitoredza kurongonora. Arongonora. Iwe muchadzokera kumba kwenyu toredza kurongonora. Masanodzokera ndodzokera. Andodzokera. Kutenda.